Oyo, hello, Salibona and Linjan. Welcome along to ASO 260. I am Sheriff MVP. Always here with Director Alfred, right, Baba? Pali nyairi pana. What's up, Madungwe? We have Madungwe. Right. We posted a video the last time. Madungwe, chitino tukumbiro, kunasewi kino tukumbiro, moto ya prophetess Madungwe, ne imba ikuti sabasara mwari. Ya kutiso kupai ipe kukara pakanaka kudenga. Mira. Imba ya mwara hapa. Oyanzi. Imba yekuti sabasara mwari yekuti prophet wagare wachiparidza shoko. So it means auto dai zimba zombe. Ada den. Amona angodo den. Yesa. Auto ngoto ndokumbiro den. Yesa. Ai. Mukumbiro ndo unosiyana. But akawanda venyu maiti, "Hey prophet Madungwe vari anzi vari chi? Vari greedy. Hey atendi. Hey Madungwe anopenga. Hey what?" Madungwe akati, "No. I'm not Let greed. Me address all your concerns, prophet, wakatipa video, wachitaura iwo zvaitaura, achitsanangura iwo, no, I'm not greedy, mimi ndimusinganzwise nyaya idzi, prophetess, so, vaitaura zvakawanda. Saka hatingapedzi time, check out that video. Ya, vanhu vanotaura zvavanoda, ndongoona makomments evanhu, ndichitaura ndichiverenga, ndichiti vanhu vachiti, "Ah, prophetess, makati prophetess vapiwewo." Akapiwa ndi prophet Madungwe na sewiki ni chufayo not prophetess. Tunoita pane madepartments akasiyana, pane department revakadzi, pane department rechi ndokunoshandawo mota dzemadzimai. Saka isi saka unonzwa kuti hey, prophet Madungwe ya greedy, I'm not greedy. Then akatipa prophet number 2. Even number 2 ndotoida, senga vatoni prophet number 2. Akapedza kupa prophetess upa futi prophet number 2. Dzitike kuti lazinde kati mangwa ndochinja ndisaka but ndikuda imba iko zvino zvangu ndochinhu chandunyanya kuda chebashara mwari by my birthday ndochinja ndikuda saka isi greediness unzwana kuti hey prophet the greed wangasati apiwa iwe ava ndi prophet asati apiwa inini chinja ndakati ndakuda iko zvino it's a house for God's work then yeah isi greed saka amen vanhu vano chikotoro zvinoda is their opinion maonero avo but we are not greedy. And final say in this week nechifayo saka ya prophetess kani yazouyawo ndizvozvo hamaino tine chizongoona kuti sei vazoblesa here kublesa then vamwe kuti hey mabeggers we are not beggers sei is blessing kubless saka pamoenda kubatsira mutishanda tinokuti you are beggers iwe chakuropafadzwa nemunhu ari pamusoro pako hazvire kuti it's begging it's not begging saka it's begging and it's not greed I think I've answered. Oyo mawanzwa wamadungu achitaura kuti no I'm not greedy tikungoda ma departments akasiyana yep and prophetess inonzi ibandiko ra side kwao inini ndine rangu zvikanzi but still inini mwe wakada ndipa wemwe akwa ndiwi handotora akwa ndotora saka type munhu kuti ndinge chiti ndikuda zvese zviri pana but handisi greedy. But as greed. Are greed. Ada. Ayo, chichinonzi greed. Mira ndo explain why ndo as greed. Was Madungwe. Unopi wachigara kuchechi kwa Madungwe iri. Mira. Aruna panapa ndoto plan banapa. Kuti ndakanzi ndipa moto chitu. Ndoitwa sai ndo kumbira wiki nochi ndipipo. Ari kukumbira asi kudemand ndikutoida. Ayo but ka ona kukumbira ona natokumbira kutopiwa aise. But kupiwa kwake kwai kana kutopiwa mwe muna story ina. Ani inin ah kana iwewe ah kana devi baona ma inna isusu 3 power 3 wacho vedo anopisa ndiani Madungwe obvious kuzikana kusikupisa autozikana Madungwe kuzikana nekupisa chinhu zvinhu tu zvakasiyana yese unoona kutopisa usingazikane wogona futi kuto zikana usingapise Madungwe anopisa ake yese saka atizi papa I doubt amana comment down below kana mchifunga kuti Madungwe anopisa here kana kuti apise. But didn't do that piece. Madungwe no piece, I'm saying.